Maonero angu ndeyekuti nyaya dzinochekuita neupfumi dzinofanira kukurukurwa nemitauro yemunyika muno kuti vanhu vakurumidze vaibata kuti pave ne-social contract muchirungu kana kuti kunzwanana pakati pehurumende nevanhu vayo. Zita rangu ndinoitwa Nigel Jack, ndiri mutori wenhau, journalist muchirungu, uye kuti ndinoona nyaya dzekugadzira zvirongwa zvinechekuita nekufambiswa kwemashoko atingati maprograms. Ino program yatiri mairi inonzi something special. Ndaitira kuti tinge tichitaura nyaya dzinechekuita nekufambiswa kweupfumi. Nhasi da kutaura panhau yema-special economic zones. Ma-special economic zones inzvimbo dzinenge dzakatarwa nehurumende kuti pange pachiitwa bhizimisi. Bhizimisi rinenge richiitwa nenzira dzakati siyanei, kusiyana nemaitirwo aragara achiitwa munyika imomo. Zvinoreva kuti mitemo ine chekuita nemabhizimisi inoita seinoti chinjei kana kuti shandukei kana kuti rerukei kana yakatarisana nevanhu vanenge vachishandira ma-special economic zones. Kazhinji vanhu vanoshandira ma-special economic zones vanhu vanenge vachitobva kunze kwenyika, vari kubvawo kune dzimwe nyika vachiuya kuzoinvesta munyika yedu. Saka mari yavo tinoida, ndo yatinoti foreign direct investment. Zvatinoida kudaro tinogadzira nzvimbo dzinonzi nehurumende yenyu mushande, asi muchishanda kudaro tichakurerutsirai mashandiro. Number 1, mataxi enyu achanga akati dzikei. Number 2, juti ramuchabhadhara pane zvinhu zvamuchaunza richange rakati dzikei. Uye kuti tinoona kuti nevashandi paleba hatisi kuzonyanya kukubvunza kuti muri kuzvifambisa sei. Saka vanobva vapitipidzana kuuya munyika medu. Ndo yatinoti ma-special economic zones. Rimwe zita rema-special economic zones anozivikanwa sema-export processing zones kana kuti ma-free trade areas. Asi zita rekuti special economic zone rinobva raita serinoita umbrella kana kuti rinokavha zvese zvine chekuita nemamwe mazita ayo. Tichienda mberi tinoona kuti pane zvinhu zvakanakira ma-special economic zones, sekukurudzira kunoita UNDP, inonzi United Nations Development Program, kana kuti UNCTAD, United Nations Conference on Trade Development. Vanokurudzira vemapoka iwaya kuti kunge kuchiitwa ma-special economic zones munyika dzichiri kuda kusumukira, atinoti ma-developing countries, kuti pange pachiitika investment munyika idzodzo dzinge dzichisumukawo zvakaita ma-developed countries. Saka vanoti nzira huru yekuti dzikurumidze dzasumukira kuita ma-special economic zones. Zvaanouya kudaro anoita kuti pave ne-infrastructure development, kwatinoti kuvakwa kwezvinhu zvine chekuita nemabhizinesi zvinobatsira vanhu pavanenge vachiita mabhizimisi, zvinozopedzerawo zvibatsira senyika. Zvinhu zvinogona kusanganisira reticulation system kana kuti mafambisirwo ane chekuita nyaya dzemvura, ingave yekunwa kana mvura inotakura tsvina kuenda mumadhamu amunoti masuweji ayo, zvinokurumidza zvavakwa. Panogadziriswa nyaya dzine chekuita nemafambisirwo emashoko. Nguva diki diki munoona musango matove ne-optic fiber. Panogadziriswa nyaya dzine chekuita nemagetsi. Panogadziriswa dzimwewo nyaya doko doko dzine chekuita, dzimwe dzine chekuita nema-buildings chaiwo. Panovakwa zvivakwa zvikuru munzvimbo yamaziva semakore akawanda sesango. Saka izvi zvinobatsira nyika. Vanhu vanenge vari munharaunda iyoyo vanokurumidza vawana mabasa vechidiki. Saka tinoona kuti unemployment rate inodzikira, uye kuti nekufamba kwenguva ndokukura kunenge kuchiita upfumi hwenyika. Asi pose pane chakanaka, pane chakaipa. Tataura kuti kumabhodha vanodzikisirwa nhau dzemajuti. Ko mari yavanenge vadzikisirwa iyo dai yaingowa yakakwana, yamuona kuti nyika yaisumukira, nyika inorasikirwa zvikari nemari, kana kuti yaifungidzira kuti yaiwana. Nyika inorasikirwa nematax mamwe yaifungidzira kuti inowana mukuedza kurerutsira kuti vanhu vauye kuzoinvesta. Uye kuti nyika inogona kutambudzirwa vanhu vayo pakuti ma-special economic zones mashandiro anoita vanhu ikoko anogona kunge ane kaudzvanyiriri kudarika
kushanda kunoita vanhu mune dzimwe nzvimbo dzisiri maspecial economic zones. Tinoreva kuti matimes ekushanda anenge akatarwa nemamwe maorganizations epasi pose anenge ana International Labour Organization ILO hanyanyi kucherechedzwa. Tinoona zvakare kuti mari dzavanotambiriswa dzinogona kunge dziri pasi pemari dzakatarwa nehurumende kuti dzinge dzichitambiriswa vanhu vanenge vachiita zvavanenge vachiita. Saka vanhu venyu vanogona kusvika panguva yekutambudzwa. Panoitwa nyaya dzema special economic zones. Tinoona kuti panoita dambudziko dzimwe nguva rema illicit business. Vanhu vanotanga kutora advantage yekuita mamwe business asingatenderwi kana kuti zvimwe zvinhu zvakatoipisisa vachizviitira munyika yesi yavo, nekuti mitemo inenge ichiti zvimwe zvinhu zvavanounza kubva kumabhodha zvimwe zvacho hazvinyatsotariswa, zvinongouya zvisina kana kutobhadhara duty futi. Uye kuti tinoona kuti munzvimbo idzodzo matarisirwo adzinoitwa zvakare nemapurisa nemamwe mapato ehurumende akatidzikirei tichitarisa matarisiro avanoita kune dzimwe nzvimbo. Saka izvo zvinoita kuti ava vabva kure vatora advantage. Chimwe chazvakaipira ndechekuti vanotora zvakare advantage yevanhu vedu, vanovashandisa zvakaipa, kuvashandisa vasingavabhadhari zvakanaka munzvimbo idzodzo, nokuti zvinenge zviri ndo zvavanenge vakawirirana nehurumende. Dzimwe nguva zvekare vanobhadharwa mari shomanani dziri pasi pasi, asi hapana zvekuzviita nokuti vanenge vachiita neganda nenyama, vari kutomboenda kubasa angadai achitoshayika mabasa. Tinoona kuti mamwe disadvantages azvinazvo ndeyekuti hurumende inorasikirwa nemari dzematax dzaifanira kupinda muhomwe yehurumende kana kuti pocket fiscus yehurumende inorasikirwa nemari iyo. Saka ndo nyaya yatinayo nhasi, ndo chete chinongonzi maspecial economic zones. Saka noda tirambe tichikurukura nguva dzinoteera, kudzanya subscribe button, kudzanyoka like uye kabero ako, ndeke kuti patinotanga kuita hurukuro dzakadai nokunza vaziviswa. Tinotenda zvikuru nekuteerera.